makateera news idzi kubva kudhara. Ndini Dinyame Tizhe ndinoweka nyaya kunge medzi. Ndadzoka nema-updates now. Iko zvinezvi tichingotanga kusangana kudai. So kana uripo unoziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF kunge zvandinoita inini, tanga nekulike this video right now. Kuitira kuti ZANU-PF iboyikane ngolike so right. Nyaya iri kupisa ma-streets ari kubvira zvinhu hazvitombori nawo kutombomirawo mushe mufungewo takatotarisawo nyaya dziri panapa. Ndine nyaya dzandiri kunzwa. Tiri kuziva tese kuti former Zambian president Edgar Lungu ari kunzi akafa, but ma-streets panapa ari kutaura nyaya. Pane imwe information yakubuda pari kunzi ZANU-PF is to blame for Lungu's death. They fed him false hope that he could be a leader of Zambia again. Instead of focusing on his health, he worked hard to try and push an elected president out of power, always scheming to an extent of pushing Chivayo to win an election tender to supply election material via Rainform C, which succeeded only to be reversed. Thankfully, Zambians saw the trick and acted fast. Lungu was very disappointed, and this could have led to his health deteriorating rapidly. Mashoko ari kubuda muma streets iko zvinezvi social media pari kunzi zvakatoitika zvese zvekufa kwa Edgar Lungu panofana kupomedzerwa mhosva yacho, kana kuti ningirikini, kana kuti panonzi chiko ndiwe muroi, ndiwe wapedza hava, kana kuti masongo yacho kunzi ndimi makauraya. Saka pane pakunzi ndimi makaurayisa, ndo nyaya iri kuitika iko zvino. Saka pari kunzi ZANU-PF ndimi makapa munhu pressure iri unnecessary yekuti akwanise kunge akuzobuda achida kumhanyidzana nezvinhu zvisinei naye. Ari kukanganwa utano hwake, like ukatarisa vanhu vakawanda vanokanganwa life dzavo, even masupporters eZANU-PF vanisa ZANU-PF pamberi, ZANU-PF first. ZANU yakazodaiza, those guys, you know what they always do. Saka you know zvese izvozvo ndizvikuti ndo information yakaiswa mumusoro maLungu kuti akanganwe kuti ane upenyu hunoda kurarama nezera ranga asvika anofanira kufokasa nekuona kuti utano huri papi, asi anga akangomhanyidzana nezvinhu zvongoti abvise ichilema. Anoti ayo ichilema ndakamubvisa, unoziva kuti simba ka unoanga chinzi ndo wakatorwa simba, ndione kochiri pamberi, ndione ma connections ka. Unoziva kuti kune mamwe business contracts mamwe anga ari kudingana nematenda anga ari kufanira kuzosainwa auchakwanise kumasaina. Saka toti mari unenge wane stress pabonzi mukadzi wacho atorwa chakati, mukadzi wacho azodidi. Saka iye anga angoti aiwa zvese izvozvi kuti ndizvigone regedza ndingodzoka ndide kunobvisa ichilema wacho. Pakatonzi friend yacho ameno zvimwe zvinhu zvakatotorwa chitonzi zvakatoiswa zviri zvaiye Lungu wacho. Saka pari kupisa. Saka mhosva yese yakupiwa kuZANU-PF zvigananda, because unoziva kuti zvigananda kana zviita mabusiness manje zvinokrosa Africa yese. Africa yese, amen. Pari kupisa, ndiri kutaurira amen kuti zvinopera sei. Kana nyaya yacho atosvika paya yakadai so ipapapaka, ndo vanotanga kunzwa manyuku. So kunzwa vanhu vachinzi ndimi makauraya, saka inenge yakunzi ndimi makaurayisa. Pari kupisa mhuri yeZimbabwe. I'm so happy kunzwa nyaya dzakadai so dzakuitika, because sometimes unongozwa kuti kana mimi ndimi the problem. Unozwa kuti even kuBotswana akatomunzika imimi ndimi maita se maibatsira chimufesi chechi chakazobviswa chechi nigiri chechi chakazonodyiwana naDuma Bhuko. Ndimaita uchibatsira mchiti uchadzoka uchipinda. Wanzi unopinda papi? Bo ende vanhu vacho vari kuvhota zvisiri zvekutoti ameno. Unoziva kuti dzimwe nyika zviringopa maexample. Utonzi mimi mauda kutifambisa zita rakashata, uchinzi maruling party kana kuti manigirikini anodyika imimi. Zisakafokasa nekutoona kuti umubvisa umutorere chinhu ichi. Pari kupisa mhuri yeZimbabwe. Saka ndisingapedze nguva yenyu, kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company wobva wavhurirwa FNB business account, bata education research yana Mukoma Owen, vanopedza masports vanozvigona. Ishasha fona uri kwauri ikoko, chinongodiwa chete ivalid passport, wobva wangoudzwa transaction passport yako ingori valid ndo inoita. Saka kurira kuti company yako ikaregisterwa FNB business account, iyo yacho yekuti unopiwa foreign currency everything uchiita madhiri, zvinosendwa pamba pako pauri papo. Chako chete kungovabata panhamba dzavo dziri kushowa on the screen woti Mukoma Owen nditirewoka ndakanzwa kuti muri kuregister macompany. Zvanyore zvazvo zvekuswera uchizodzi ndakazoisa mari kaenda nekadhi romwe munhu. Inyaya dzekudhara iko zvinezvi. Pane plan B, unongoziva kuti mazimba vanhu vakavhurika, but it's a big company yakazvipira ikati isusu tisi tinochigona chibasa ichi. Coolient
taurari mazimbabwenzi vakwanise kuuya vachiregister madegree navo. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Kune vanodawo kuzosenda mawhatsapp audios paKulian TV panapa chivhitivhiti chisina fee kana favor, chivhitivhiti chemazimbabwenzi. Munosenda panhamba dzandiri kusiya pascreen papa, tobva tangoziti kuru, tobva tatsikanda panapa pachannel yenyu. Kulian TV urise vafana basa rokurova vafana, basa rokurova pasi ende unozondinakidza paya pano pasi nezano pasi nawo pasi nezviganandi. Right, nhau yangu iri kuti mazimbabweans tine problem atinayo ndeyekuti tinozoyeuka bako mvura yaita se yanaya. Takabvira kudhara kubvira pafomewa MDC opposition party muZimbabwe to 1999. Tine problem yekuti kana nhamo iri ku next door tinotirega zvakadaro. Vanhu veZANU-PF vaitongouraya kubvira kare, vaitongova mhondi vachitongouraya. Tikataura isisu kuti siyanai nekutorera ZANU-PF, munhu achitaura kuti kwanzi ndio mandaka kwanzi ZANU yakakorera ukakura, ukarerwa neZANU kupita kura tichiteyambiwa kumusha uko vana baba vedu vachitambudzika. Right, haina zvayakaita ZANU-PF. Takapedza chikoro, certificate echikoro kana mapepa ezvikoro akagara mudzimba asi kushanda. Iye zvinezvi mumwe nomwe kwaari kurarama akurarama chiboora ngoma chokuvhungura kuti wanorarama. Right, ndio paunonzwa munhu urikutaura achibuda izvi achiti kwanzi nemusangano, tainzi nemusangano vachiuya veZANU-PF vachikambena vachidini. ZANU-PF ainambogara yada maZimbabweans. Vanhu vari kutomainawo mari dzavo, vari kutozviitirawo mabhizinesi avo. Ngopano munhu uri kutengesa mabhero, ndozvavari kuita vanhu veZANU. Ari kutongobawo vatobira nyika, vanhu vakatarira vachiti kwanzi president wedu idi, president wedu idi, president wenyu idi wamatuzvu. Takazvitaura kubvira pachina Mugabe pamusoro peZANU-PF. So vanhu vanoda kuzotanga manje kuda kudana vanhu kuti uyai tizodai. Isusu hama dzedu dzakaurawa pamusaka pekuudza ZANU chokwadi. Vamwe vacho takatozobva munyika macho pamusoro pokuti tabva kusango makomrades tikataura kuti makomrades iyi munhu zvamuri kutamba muchitevera zvandizvo zvinhu zvatakarwira izvi. Iye tinonzwa vana Geza ndokwava kubuda ka. It's a revolution atisi kuramba. Ndio vakamugadza iyoyi Mnangagwa uyu Mnangagwa wakanga atiza akaisa poison yakwe mudumbu achitiza nepoison ronzwa, vakamudzosa vakamupinza pachigardena. Now they come back saying maZimbabweans, we are sorry for you and everything what you did to you is we are very sorry, we are very ashamed. Isisi taakuti akota tukufa. Alright, waita akota tukufa ko zvamakaita izvi ndezvipi? Ngezvipi zvamakaita izvi? Right, tikudzoka futi kumashure pakabviswa Mugabe 2017 ndo pakazobuda vanhu vazhinji vaiti Mugabe was wrong, Mugabe whatever. Seiko vanhu veZimbabwe vachizosunura vapinda mudambudziko? Right, imimi vakaputirwa dzimba imimi. Asi nyaya yekuti makaputirwa dzimba nokuti kwai munoshayiwa kana kuti hamufungi. Taikuudzai kuti ZANU haisi yokuvhotera. Tiri kutaura futi the same people atiri kutaura kuti vanhu ngatifaite regime ibvei. Vanhu vanodedzera kuti haya unenge asina ndezvemunhu kumba kwake tichangozoona. Unoda kugadzirirwa nani uchazoona nani? Saka Kulian indiri kuda kungozivisa maZimbabweans dzidzai kugona kuita chinhu chimwe chete. Tikati ngatidemonstrate, tikati ngatite zvakati ende teererai kuti zvandiri kuudzwa izvi zvine ramangwana here. Poza ungangoti ZANU ndoida, isu tichikuudza kuti hakuna mabasa, hakuna zvakati, hakuna mishonga kuzvipatara, nyika yakanga yakanaka, mabasa aita zvokutonzi zvikwangwani zvainyorwa kunzi tinoda vashandi. Boziko nezvinotoudzwa kunzi hapapindi, kwabva kwapindwa nosungwa uchida kugogodza pakamanti basa. Ende ndakasvika Boit Bridge kwana railway dzinotova nemakudo, maofisi ayani kugara makudo netsoko kwete vanhu. Saka ini ndinoda kutaura kuti guys, ngatichangamukei maZimbabweans, tirege kungwarira ngokukura
ndosaka ndakataura ndikati ini ndiri ngoda munhu anoziva panhu panowanikwa zvombo, munhu unongowanikwa panowanikwa zvombo, because munhu wacho nemazimbabwe anoda tomanikidzwa, otherwise with the coward, because ivo pachezvavo mazimbabwenzi haatokwanisi kuda kugadzirisa nyika yavo. Vose vari muno muSouth Africa, mose munoona Botswana whatever, munhu anotofanira tomanikidzwa zvazvaita Ukraine yakuti yangonzwa Ukrainian iri kwakati uyai murwire nyika yenyu, ndozvodatwa mazimbabwe. Kutonzwa kuti mazimbabwe akutonzi ivo pachavo vakudhurana vachiti handei tindorwa kumusha.